president oita unveil ndege ndikutokutaura chokwadi musambonyarira hapana zvamunondiita ichokwadi chandikutaura. A used aircraft 14 years old. That's how old it is. Izichikere chindege riya rataifanira kungonzwa kuti kwakatengwa imwe ndege uku but iri used kwete kuti ibude pa national TV vachita official opening. Ndo zvatiri kutaura kuti kana munhu asiri mhandara anochonongorwa here. Ndo kune nyaya yacho haisi nyaya yemukadzi inyaya yendege. Wanga usina kuzvibatanidza slowlena. Zvinokuratidza njere dzevanhu vari kutitungamirira kuti dzakamonyoroka sei. Da kutsvaga dzakadai here idzi dzanzwa nekubhururuka idzi. Ina handikwira handiri kunyepere kunze kukema 27 ndiri musungwa. Handishandise yaZimbabwe ende handisi kurambidza kukwira. Takamboenda nacho kuVictoria Falls chikaponja vhiri. Ndikaita 3 hours vachiti takamirira mweya. Tichatokumbira veFast Jet vauye vachipombere mweya. Ina handikwire nyika yangu ndoida. But upenyu hwangu ndouda futi. Last time chakabvira chikadzoka chikamara. Vana kutaura chokwadi chakachabvira. Chindege chacha. Dai zvichibvira varambidzwa kubhurutsa ndege dzedu varuma. Tangokwira dzevamwe. Unoti tingatrust ndege tine marodzi akadai. Ndege baba. Ndege. Kataura chokwadi vadikani. Ndege chacha iyo. Ina handikwire. Zvipatara zvakavharwa, manesi mashoma, madhokta akatiza kuti mupe madhokta pay mutenga chindege chiri used. Where are your priorities? Imagine kuti vana varara nenzara havana kudya nezuro manheru, renti haina kubhadharwa, baba vauya nekeji yetsuro baba vakuseri nyowani voti tafunga ndatenga keji $40 tada kuchengeta tsuro. Tsuro dzacho dziri kupi? Ndikazowana imwe mari ndichazotenga tsuro. Tandaiona yakachipa. Akazowana here hupfu nezuro paya. Saka matora nenzara. Don't worry. Hupfu tichawana. Katibatsira nekeji vanangu tiise kuseruku. Vana vanoti aiwa takura imega. Pachinzvimbo chekutenga keji dema ine saga rechibage. Vana vaona chekudya. Saka ndo zvakaita nyika yedu. Ndo udofo hwacho. Kana munhu achinzi idofo ndozvazvoreva. Imaka maudzwa kuti varume vamadofo mukati vanorova. Ndokurova kwacho kwavanoita ikoko. Hapana zvozikanwa. Zvandiri kutaura zvosungise here zvimi? Hazvisungise zvandiri kutaura izvi. Uye zvandiri kutaura zvikutuka vanhu here nevadikani? Hatsi kutuka vanhu. Ndiri kungotaura chokwadi chete. Kuti nyika itenge a 14-year-old aircraft. It's legendary lack of wisdom. Hazvina kukwana izvozvo. Dai vakanga vaitenga kazvavo vorega kunoita official opening zvazviri nani. Kwakunozadzana imomo. Tongo vachatotadza kufema. Tatenga ndege. Vanofanira kubudisira nyika. So the bottom line is Zimbabwe cannot continue to be a country which accommodates old things, which accommodate second-hand things, refurbished things. When are we going to have something new? So we go everywhere, we wear mabero, we buy mabero emota, everything we buy is not new. And this is the issue which Apostle Chiwenga is talking about. So I believe that we must come to a point where everything must be agreed upon by the people of Zimbabwe to say we now need new things. From the new leadership, new laws, new judiciary, and everything. It must be new. We can't continue with the old guard. We can't continue with this ZANU-PF thing.
Zanuism has taken us back so many years, and for how long are we going to continue like this? So this is powerful from Apostle Chiwenga. I agree.